Then he prayed for the man and put his hands on his eyes. And Jesus asked him, "Do you see anything?" He looked up and said, "I see people. They look like trees walking around." Once more Jesus put his hand on the man's eyes. Then his eyes were opened. His sight was restored, and he saw everything clearly. Jesus said to him, "Do not go back to the same village." Father, we thank you for your word, your grace and your favor. Titsurei Baba. Titsurei nekuda kweevhangeri yenyu, tidzidzisei, tigonesei, tisimbisei. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu rigoremekedzwa muzita renyu Jesu Kristu weNazareta. Amen. Vanhu vakauya nehama yavo kuna Jesu, munhu anga ari bofu, saka vakauya nayo nehama yavo kuna Jesu kuti aporeswe. Jesu akaporesa mapofu mazhinji. So vanhu vakaziva kuti tikaenda nehama yedu kuna Jesu inonoporeswa. So kana munhu ari bofu anotungamirirwa nevanhu. I like to demonstrate sometimes you understand if I do it in diagrams. So let's say pana pulpit apa ndo pana Jesu. So vanhu vakatungamirira hama yavo vakaibata ruoko aione, vakaisvitsa pana Jesu. Vari kutarisira kuti tikava naye kuna Jesu achavhurwa meso achaona, nokuti Jesu ndo zvaanoita. But randaverenga rati pavakauya nehama yavo kuna Jesu, Jesu ndokubva abata futi munhu ruoko. Vanhu chavaitarisira kuti Jesu angabate pamunhu meso, nokuti ndo ane problem. Maoko agara achibatwa nevanhu ende hapana chaichinja. Kureva kuti healing yake haisi kutsvagwa kumaoko, munhu is blind aone. But pavautungamirira hama yavo kuna Jesu, instead yekuti Jesu anamatire munhu apore, Bible rinoti chakaitwa naJesu wakaita zvinoitwa nevanhu zviri ordinary. Wakabata munhu ruoko ndokubva abuda naye muguta. Ndokubva abuda naye muguta. Kunoku ndoko akaitwa healing yese. Saka pano ndine nyaya yekuti iye Jesu aine simba at any time, at any place. What kind of healing iri pano yekuti there is a place yaanonzwa kuti I cannot do it in this environment. I need to take this man outside this environment. That's where my teaching is today. Ndikuparidza Mwari wamasimba ose, Almighty, anotonga kudenga nepanyika nepasi penyika. In Egypt he rules. In Canaan he rules. In the wilderness he rules. But hepano pane challenge. Kana Mwari ane inonzi omnipresence. Sei wakati kuna Abrahama, ibva ikoko uye nemwana wako kugomo, undipe sechibayiro. Kana Mwari achiwanikwa pese, there was no need to travel for 3 days to meet God. Abraham wengoti akangobuda kuseri kwemba oti mudhara, imi muri kwese, ngatingopedzerai madhiri edu panapa. Hapana need yekufamba, nokuti Mwari tinomuziva neinonzi omnipresence, ari kwese. Saka pano Jesu aunzirwa munhu bofu. Pane kuti angombata mazona mata, Bible rinoti akabva mubata ruoko akabuda naye muguta. Kureva kuti Jesu une zvaari kuziva pamusoro peguta rine munhu ari blind. Mwari vachisika munhu anonzi Adamu, haasi Adamu akakumbira Mwari kuiswa mugarden, but iplani yaMwari yekuti akagadzira garden ndokutora munhu waakasika akamisa mugarden, which means outside the garden was not the plan of God. That's why paakatadza akabviswa mugarden achiendeswa outside the garden, which means plan yaMwari for Adam kuti maprophecies ese akataurwa mulife make amanifeste, it takes a certain environment for him to be. Kana munhu asikwa naMwari asina kungonzi gara kwese kwese, akanzi uya ugare mugarden, which means Mwari vane zvavakanotisa zviri favorable kuprophetic life nezvinodiwa naAdamu kuti anozviwanira mugarden. Chakapa Mwari kuti vasika munhu vaise munhu mugarden, kuziva kuti kunze kwegarden haagone kumanifesta zvandotaura, haagone kunzwisisa kana kuitirana neni zvandinoda. Mwari ane simba rekutonga muEgypt ndiye akati kuna Moses, buritsa vanhu. Konai Mwari vanhu vakasabuda, hamugone rekuvaropafadza nekudii. But chinzwa kuti promise yaMwari ndeyekuti Moses, buritsa vanhu vandinamate. They must come out of Egypt so that they can worship me and enter Canaan. Which means Mwari vakatoziva kuti it's not easy or good or better for a man to worship God in Egypt. Kana
donzo raMwari rekuti vanhu vaburitswe Ijipita vanamate Mwari zvoreva kuti kunamata waigona kunamata hongu but kunamata sezvinodiwa naMwari wacho ari kunamatwa anonamatwa in a certain environment. Inobva yanzi kudii neNew Testament kana munhu ava munashe, which means kana munhu asati ava munashe zvinotaurwa neshoko raMwari hazvigone kumanifesta maari, nokuti kana munhu ava munashe ava chisikwa chitsva. Kureva kuti kana usiri munashe you remain the old same person trying to worship God, yet Mwari ada kunamatwa ne the new person in you. Now you get me. Jesu ndaitarisira kuti kana munhu aunzwa kwamuri muchangoti receive your healing, but Jesu zvanzi wakabata munhu ruoko akabuda naye muguta. Kuti munhu aigona kukomplaina kuti ndiani kwandibata. Jesu oti ndini Jesu onzaiwa. Jesu anoporesa, aswera achifamba nevanhu vane maproblems, which means to me murume uyu paakabatwa ruoko naJesu, Jesu akatanga kufamba nemurume uyu vachibuda muguta. Anga ana the healer but not yet healed. So there are times ekuti sometimes mindset yedu haisati yanyatsorovedzerwa zvakanaka neevhangeri. Pane pamwe paunofungidzwa kuti neupofu hauinawo God is not with you. Yeti ndaverenga vhesi yati bofu rakabatwa ruoko naJesu, Jesu akatanga kubuda naro muguta, which means harisati rahealed, but already the blind man is walking with the healer. Hausati was successful, but thank God you are walking with the one who will make you successful. The joy above haitangire pasite, inotangira pa knowledge kuti now I have Jesus with me. Very soon things will turn around. Your joy haifanirwe kutanga nokuti wachibata chaunoda. Your joy inofanirwa kutanga pakuti akakubata waunoda. So there is a time yokuti this man is still blind but with Jesus, still broke but with Jesus, still sick but with Jesus. So wakaipa kana achikurwisa kuti atarira Mwari akude zvinhu zvako asati zvaita muudze kuti asati zvaita but anozviita ndinaye. It's a matter of time. Asati zvaita but achazviita ndiye wandinaye. So Jesu wakatanga kufamba nemunhu iye ani Jesu anoporesa aine murume anonzi bofu, a blind man with Jesus. Nokuti matsemero ataitwa ndeunzi kana uina Jesu so problem yako inopera, pamwe pacho godzokorora statement ichapera. Kune zvaanogona kuita ipapo, kune zvaanogona kuzoita time maringe zvikonzero zvaari kuziva iye zvisingazikanwe newe. Nokuti wese ane problem anoda answer today, but Mwari wacho anopa answer. He knows how you are standing today. Sometimes you don't have what it takes to maintain the blessing ikauya today. Ini kumaumbweda zviti baba ndabvira ndabereka, ndakutotenda Mwari dai ndakabereka ndiri kumaumbweda ndiri pafight, ndaizoenjoya sei ndaa baba ndiri mwana. So Jesu akabata munhu ruoko akafamba naye. You can walk with Jesus while you are still blind. Okay, there are times that people are backsliding today because they don't have this kind of teaching. Akangonzwa kunzi ukangotenda ukoko uya chete, kana uri bofu ndobvaona, kana zvisingafambi zvobva zvafamba. Havana kuudzwa futi kuti Mwari anogona kuti zvisati zvafamba mombofamba. Prodigal son akabva nyika iri kure. Bhaibheri rinoti baba pavakamuona achiuya vakamhanya vakasvika mumbundira. Baba havana kumhanya nezvinhu, anga ane problem yekushaya zvinhu, kwete baba. Nokuti chakamubvisa kwaari akati kumba kwababa vangu kune, kwete kuti kuna baba, kune zvekudya, kuroti yamudzora paidumbu, kwete relationship. Saka baba pavakamuona vakasiya zvaari kuda vakamhanya nokuti vari kumuda. So baba ndokubva vamhanya vakamumbundira kwakutanga kufamba nababa vachienda mumba. Ipapo ari kufamba nababa haasati aguta abva nenzara, hembe dzakabvaruka haasati achinja, bhutsu dzakaputika haasati achinja, but ana mudhara. There is a time, I remember 2007, patakataka kuya zoparedza panapa malanchawo, ndaifamba netsoka kubva kuwadzana. So ndaizvibvunza murodi
kuti kudanwa kufarisa shuwa mwari wakupashoko kunyima 5 rand ipo podzakatiseni waka musystem yekunzi kana wina mwari zvese muchechetere. So leti kusvika paNational Stadium apa so uchibva kuwadzana ombozunza makumbo ombogaya katu kuti kudanwa kana kuti manzwira ndakanyatsonzwa ere kana 5 rand usvika pano oshumira odzokera futi vanhu kumara inototi takuona murodhi takuona. Yet God is with me. But chandinodawo semunhu achipo. But anondida semunhu ndinaye. Time here to tell you the truth, andina kucelebrate kuti ndina mwari nyangwe ndisina 5 rand. The devil was attacking me through the pocket, not the heart. Aitonditi kana ari mwari aungashaye 5 nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. The devil akada kunyatsokuataka, he gives you scriptures. That's why pana Matthew 4 Jesu akanzi shetuka nokuti zvakanyorwa zvichinzi aregere tsoka yako kurera padombo. Even the devil can quote scripture to attack you. I was attacked nema scriptures kuti kana shoko richiti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha se usina 5 rand yet you are too anointed. You carry the grace to minister but you don't have what it takes to get into town. Sandaiudza vamwe momwe mbonibvunza kuti saka chakakupai kushinga chii munhu womwe ndimwari munhu ashinge kusvika level iyoyo. When you talk of grace hapana chimwe chandogona kuwedzera kana kutaputsa. It's all about grace. Somebody akanditi but how do you preach? Preaching every day different sermon. How do you start? How do you pray? Ndikati zvese zvisakuseri grace. Mobva tairwa pandofunga pane zvamunozoita kana pane zvandakuita haisisiri grace ka. Unmerited favor. You don't earn it. It's unmerited favor. Okay. So Jesu wabuda nemunhu muguta. Munhu ari blind. Baba pavakaona mwana achiuya nyange vachiziva kuti aine nzara ane hembe dzakabvaruka havana kutakura zvinodiwa nemwana asati asvika mumba. Problem yedu ndeyekuti zvifambe tisati tamari. I'll give an example. Ndikapfimba musikana tikasvika patakaway pakona. Ndichiri kumupfimba asati abvuma asati ati yes. Akati yatimbopinda mukati ndinomudza kuti pinda ndiri pano. Chandakuitira handidi marecovery nokuti tikapinda tikadya akazonditi just be my friend ndokwadza munhu. Ina handidi mhosva. Saka kumeka sure kuti tozo izvi zvinoitwa wabvuma izvi zvekupinda tesi so far imbopinda. Ende ukatobvuma hosiri unoti ngatipinde nditotokudza kuti yatisangana ikoko. So, prodigal son baba vakamuona vakamhanya vakamumbundira vakauya naye mumba. He is still barefooted. Hembe dzakabvaruka mudumbu mune nzara but he is walking with the father baba vanazvo. So Jesu paakabata munhu ruoko akatanga kubuda naye muguta. Mafungiro emunhu ndofunga akava different kuti asiri yeJesu wandakanzwa. Sei tsano vangu vanga vakandibata ruoko tichibuda ndoendeswa kuna Jesu anoshamisa akuita kunge tsano vangu futi. Hapana zvimwe zvinyori zvaitwa tsano vangu vachindidhonza ndiri bofu ndoendeswa kwaJesu angondidhonzawo futi. Osapari time yekuti Mwari zvaari kukuitira unotofungidza kuti haasiri. Nokuti zvimwe zvinhu zvinogona kuitwa futi nevanhu mulife mako. Pane nguva yekuti mumwe munhu akandibatsira mweya muchena ndokubva andudza kuti munhu uyu haasiri akubatsira akusi ndiMwari akubatsira mumunhu uyu. Nokuti sometimes ukasaona Mwari ari behind unofunga kuti chido chevanhu. I'll give you a scripture. Murume anonzi Bharabhasi akamiswa apa Jesu akamiswa apa zvikanzi munodani vanhu vakati Bharabhasi Jesu ngaende pamuchinjikwa. Hazvireve kuti vanhu vaida Bharabhasi. Ndaubatsira Bharabhasi ari panapa. Haudiwe nevanhu Bharabhasi. Ukanzwa wakuti todai wewe Jesu ngaende pamuchinjikwa imbozvibvunza kuti time yawakasungiswa havasiri iwe. Wanaka papi wewe nokuti record yako ikaverengwa Bharabhasi mhondi anouraya vanhu. But kana zvakunzi anomutsa vakafa neanouraya vanhu munodani vanhu voti mhondi ngaidzoka atipedzisa azviite. According to the record ya Barabbas, vanhu havaigona kuti toda Barabbas, which means people overlooked the record of Barabbas. Why? Nokuti Barabbas paamiswa naJesu ndotsika yaJesu kuti ukamira naye anotora kuipa kwako okupa kunaka kwake. Kuti record ya Barabbas has been changed by
Jesus, not by people. Avasi vanhu vakavhotera Bharabhasi. Vana vadaro. So munhu ngokufarira munhu kungokufarira pasina zvaita ngokufarira. Ndiye Mwari zve. Kunzwa kuti ayo ndokufarira. Yakuno mari ndokufarira kutora mota vanhu. Andi vanhu vacho vanenge iwe ngona udaro. So this man wakabviswa muguta was led by Jesus by the hand. Zviriitwa naJesu zvakafanana nezvaaitirwa nehama dzake. But chachinja ndechekuti akamubata haasi kuzomudzorera kumba akadaro. There is a change, but chatanga he was being led by Jesus. Osati nevanhu vakuti the gospel rinoita kuti utungamirwe naMwari haudi. Unongoda the gospel kuti receive your sight. Andikoti murume waifara kuti ndimi Jesu tabheta akuvata vati aitoti aiwa ndoda kuona enda kundonza ngetsano so. Osati there are times kuti zvaari kuitirwa agara achizviitirwa saka atende. Funga kwako murume aigona kutenda kuti ndimi Jesu tabheta Mwari akanaka. Muri kundidhodza kuti Jesu wekupa anoita zvinoitwa nabamnini. But zvinonzi Jesu akabuda naye muguta. Which means the place yaari kubviswa ine chekuita neupofu hwake. Uye kana healing ikamanifesta mulife make wanzwa padaverenga Bible rati Jesu amuporesa akati usadzokere futi. Manda kubvisa. Which means mune dzimwe nzvimbo dzekuti kana ukasabviswa madziri kana pakaitwa nyasha pauri hadzimanifesti. Rega ndikudza kuti mweya yetsvina madhimoni chaiwo nyaya yavanoinzwisisa madhimoni anonzwisisa zvandotaura izvo. Madhimoni akadzingwa mulife yaLegion Mark chapter 5 verse 10 Mark 5 verse 10 inoti and he begged Jesus again and again not to send him out of the area. Mweya yetsvina yaiva muna Legion yakakumbira zvakanyanya kuna Jesu kuti musati dzinge muguta rino. Haasi kuti musati dzinge ati potai muchingoti transfer but tiri musame area. Nokuti madhimoni aitoziva kuti tinooperator better in this place. Okay. Madhimoni apa anenge akuziva chinonzi marketing. Rega ndikupe example. Anonama mapoto akaenda kunozviitira kuBorodhebrook anofungidzira kuti hazvina mari. Nokuti voko akabouka vanorasa. But akangotransfer akaenda kudziva rasekwa anopera gasi rese zvokuti anosara ine maorder. So madhimoni ane zvaari kuziva kuti kana munhu akasikwa naMwari akaiswa mugarden munhu wese ane area of influence spiritually and naturally. So danger yatinayo sometimes ndeyekuva mu-wrong place, ndeyekuva mu-wrong environment. Munoziva the birth of Jesus yanga isina chekuita zvikuru sei nemamanzi, yanga ine chekuita zvikuru sei nenzvimbo. Mika 5 verse 2 inoti Bethlehema Juda nyangwe uri mudiki mauri muchaberekwa mambo. Luke 2 yobva yati pavakaenda ikoko usiku iwo Mary akabva abatsirwa. When they get there a time came mukadzi ane pamiri akitoziva kuti ndaamu 9 months fambe pane vakadzi zvinoita mama munhu 9 months ako anoti ndakuenda kubhodha kunohota aiwa ane mamanzi anofamba mamwe acho anenge too close saka unenge wakuziva kuti I'm about to, right? Which means vanhu vanoziva time pakubereka, but Mary aifanirwa kuziva place more than time. Nokuti shoko rakati Bethlehema Juda mauri muchaberekwa mambo, which means the birth of Jesus has much to do with place more than time. Nokuti Bible rinoti pavakaenda ikoko akabva asvika achibatsirwa kureva kuti she was now overdue. Munoziva kuti Mary naJoseph havana kuenda kuBethlehema by choice, vakaenda by pressure. Luke chapter 2 zvanzi mambo Augustus akaisa decree zvikanzi munhu wese ngaaende kumusha kwake toda kuverenga vanhu, toda kuita census. Mary ndokubva ateera Joseph achienda kuBethlehema nokuti Joseph ndiye waibvako newerudzi rwaDavid. So Mary paakateera Joseph achisvika ikoko akabva abatsirwa, kureva kuti nyaya ndeyekusvika ikoko kwete kusvika kwenguva. Kusvika kwikoko kunoita kuti nguva yacho ichikwana. The birth of Jesus has a lot to do with place more than time.
the birth, kuberekwa kwaJesu kune chekuita nenzvimbo, kureva kuti vakuru spiritually, naturally, nzvimbo ine influence pachinhu chakaiswa naMwari mauri for success. Nzvimbo yaunoitira zvinhu. Wakambona anonzi akomana anotamba bhora, anenge achitengesa mutambi webhora, ndipromota ne agent kana promota, iye atombogona bhora racho. Pane chimwe chimubvetiso chainzi Graboski chakatobhenda makumbo kudai, dumbu rakadai, chinoita mari nebhora. Achitambe chinongotsvaga vari kutamba kusiriko choendesa kuPoland, kuti bva kumufako so enda kuPoland, ibva apa enda uko. Kureva kuti vanhu vatiri kucelebrata kuti vanogona bhora, chakatanga chaitika laigona vari muenvironment isiriyo. Kusvika paona munhu ainzwa kuti matambiro aya anoda kuPoland kwete kuNorton. Mukomana utobviswa kuNorton okandwa paPoland, unosota ashuwa anogona enda ari kutamba. Chagonekwa haana kupiwa gift, kuna allocata a place yeinfluence pagift yainayo. So kana pamagifts zvichidaro, munhu wese ari pano, you are gifted. Okay, Matthew 25. Today I will read a lot of scriptures. Matthew chapter 25, verse 15. To one he gave 5 bags of gold, to the other 2, to the other 1, each according to his ability. I parable yema talents. Zanzi mumwe akapiwa 5, mumwe akapiwa 2, mumwe akapiwa 1. Icho kwadi kuti vakapiwa zvakasiyana. But pane nyaya manje, zanzi each according to his ability. Kureva kuti ukasadiscover zvawakapiwa, it's a waste of time kuchemera zvaunoda kupiwa. I'll repeat. Minamate kuti Mwari dai mandipa zvakati, dai mandipa zvakati. Itori part 2. Number 1 thing, you need wisdom and the grace of God to discover. Kuziva zvawakatopiwa kudhara, nokuti zvauchapiwa zvinosvikira pamusoro pekuti zvawakapiwa unoshanda nazvo sei. Bible sakarati, they were given each according to his ability. Kureva kuti mauri mune maabilities arimo. So if you don't know the abilities in you, it's a waste of time to cry for new things when you cannot use the old things already in you. All right. Pamwaona kundinzwa chinoita kuti tsuro igona kutochenawo musoro iri musango. Haina kuita prayer kuti Mwari muno mune shumba yakasimba, ndisimbisewo Baba, igone kuzvidefenda. Defense yetsuro kuziva kuti ikoku kuonda kunoita kuti ndikamhaiswa neshumba ndikapinda mumwena, shumba inotoziva kuti zvavharana. Kuonda kunoikonzera kunzvenga nekupinda pasingapinde chiri kuitera. Musango mune chinonzi ecosystem. Ichi chinodya chakati, chodya chakati, chodya chakati. Asi munoziva here kuti kune mhuka dzinotochembera nyangwe ecosystem iriko. Ikangodiscover strength kana ability yefish is in water. Ukaburitsa hoyo mumvura, no matter hauna kuzoirova netombo kana kuitema, inofa. Kurati kubuda kwehoyo mumvura rufu, hautomboda kuiuraya nokuti yatopinda muprocess yekufa. Kurati munhu akabuda mugodly designed environment, haudi attack. You are already under attack. Nokuti kwawauya is not the environment you are designed to operate. Baskoro rine mavhiri 2, mberi neshure. Rine cheni riri connected ndere kumashure. But the more yaunochoka rekumashure rine connection, harisiye rekumberi. Inyaya kuti the position yauri. Sometimes the position yakuti vari connected. The more yaunotsvaka kukufighta, the more you go higher. So, murume akaunzwa kuna Jesu ari bofu. Vaitotaura nati kuendesa kuna Jesu unoona manje don't worry kuna Jesu manje. Kusvika pana Jesu tsve. Pane kuti munhu achinzi receive your sight. Bible rati Jesu ndokubva mubata futi ruoko iroro. Naye futi. Asa pane kamwe distance kaunofamba zvisati zvaita, but uchifamba neanozviita. Ko Jesu anozviitirei kumbofamba newe zvisati zvaita? Achiti achazokuitira. Pakufamba apa mune muchitaura ka?
ende munhu akaziva kuti zvangu zvaapadhuze kuita ane mwe language yaanodevelopa inogona kuzovharisa kuzoita kwazvo. Ausatonzwa matauriro ako iwe kuti zvangu zvikafamba mwanoita mudumbu. Saka Mwari anongoti kuti vanhu vasaite mudumbu, vharai zvinhu zvemukomana. Ndikangochata chete vanochiona. You are blessed to become a blessing. As long as you have such a mindset of the kingdom, you are the blockage to the favor which was designed by God to be on your life. Unotoshinzwa ndikadriver mota mwe ndomudira dust. Kwaito ndomutakura ndomudira dust. Kuti Mwari pawakukupa blessing to become a blesser, iwe une opposite, you are blessed to curse. Which means you are the one blocking the mind of God towards your life. So murume akabatwa ruoko naJesu ari kutenda so. Makadiko tsana hatiri right. Ndini Jesu amunoona manje don't worry. Kutonzwa kwako kutochaona. Pakutofana kubvunza pamatsananguro. Iye akazondiroya kuti ndizodaiso mudhara ndianiko. Usati nevana uchaga tsananguroka. Asati zvafamba adatoziva uroyi vacho. Kusati zvikazofamba ndizive shamwari chaidzo. So this man ari kutonzwa naJesu ari kubuda muguta. Zvanzi vabuda, Jesu unopfira pasi mati. Oh, it's John chapter 9. This is Matthew, Mark. Jesu unopfira mumeso ake. Unopfira mumeso emunhu. Ukazviita uri mufundisi mazuva ano, nyika haidi. Ndezvemubhaibheri. Nyika haidi kuti zvemubhaibheri zviitike live. Ndoda zviperere ikoko. Imagine ndokusheedza vanhu vanoti tsanoti so. Timafundisi wenyu. Kana uno akana. Uyu kati Jesu akasvipira munhu todii naye. Tomubvisa ere mubhaibheri. Iye wacho anoti turikai maoko pane vanorwara. Pamwe pacho haturika anosvipira. Zvimwe zvinhu zvatinonetsana nazvo. Munhu unenge utori instructed by the Holy Ghost to do. But hazvisi pafomula yamakajairasi. That's why you always criticize. Dai wakararama munguva yaJesu asvipirwa munhu apa waitojamuka. Kuti hati Jesu feki. Basiri kusvipira vanhu. Inde asina hunhu so. Ministry yaJesu yanga dangerous. Mukadzi akauya neishwa imona akari kunetswa nemadhimoni. Jesu akati chingwa chevana handipe kumbwa. Jesu. Chingwa chevana handipe imbwa. Imagine ndikakudaro. Inovhara chechi. So, zvanzi Jesu wakapfira mate mumeso ake. Murume ndokubva atanga kuona. But Jesu ndokubva amupa mubvunzo. Uri kuonei? Zvikanzi vanhu kunge miti iri kufamba. Kuti blaza akuona vanga vakuona maonero. Ndiri kuona vanhu kunge miti. Uye unoziva here kuti murume uyu paakaunzwa riri bofu nehama dzake, vaifungidzira kuti ane problem 1 kusaona. Gambanga ane 2. Even kana akuona anoda futi prayer. Maonero. Kune imwe nhamo yausati wakuziva kuti unayo, nokuti pane sati zvafamba. Aunondinzwa. Iwe unotochinya. Ungomirira uite mari. Uchatoona kuti pauri kunamatira kuti Mwari ndipei mari. Wanayo uchazonamatira kuti Mwari ndipei hunhu. Nokuti ukaibata iwe haungataure nesolution. So murume akauya riri bofu. Paakanamatirwa. Paakaona vanhu kunge munhu anoona vanhu kunge miti ari dangerous. Nokuti akanzi enda unotema huni. Tongotanga neimwe huni iri kutaura iyo. Anokugadza demo. Vanhu kunge miti. Zvinorevei? Zvinoreva kuti munhu anoona vanhu sezvinhu zvisina basa anonida prayer. Vanhu vanokosha. Ari pasaiti pako apa anokosha. Angangodaro asikakoshere iwewe. Pachakaita kuti Mwari wamutsika munze panyika ane value. So murume uyu problem yake haisi nyaya kaonero kaanoita vanhu kunge miti. Zvinhu zvaanogona kuisa pamoto. Miti kandohuni. Ndogona kuzvipirisa. Hazvina value, hazvina basa. So paati ndaona vanhu kunge miti, Jesu ndokubva munamatira futi. Zvanzi ndokubva anyatsoona. Murume akanamatirwa ka2 kuti zvinyatsoita. Paguva raLazaro Jesu akangochedzera ka1. Lazarus come out. Ndokubva abuda. Uyu asati afa patanda ka2. Chakafa chinongoda 1 prayer. Chipenyu chiri kuda 2.
Kurati pane chimwe chipenyu chakafa kudarika chakafa. So murume yaporeswa akuona fight yaitwa restored. Bible rati Jesu ndokubva amurayira kuti usadzokere futi muguta. Don't go back to the same village. Okune zvekuti Mwari vakakuitira but ukadzokera mune mamwe masystems anonouraya kana kukorrupta chawaitirwa naMwari. Ukaona Jesu akutoudza munhu kuti usaende muguta iro, kurati chiri more powerful pa statement asi Jesu iguta racho. Apa ndakuwadza muna. Okay. Indakakura ndichiti shoko raMwari rine simba kudarika zvinhu zvese. Andozvatotenda. Let me shock you and help you. Scripture yobva yati nekuda kwematraditions enyu makashaisa shoko raMwari simba. Saka chinepawa chii tradition? Nekuda kwetsika neunhu hwenyu makashaisa shoko raMwari simba yudza vaFarisi. Kureva kuti shoko raMwari rine simba but munhu akapinda mutradition anova more powerful. Kurasika kunenge kune power kudarika chokwadi. So murume yanzi do not go back to the same village. Yet ku village ikoko ndoko atorwa naJesu. Saka ndaziva kuti sei Jesu akabvisa munhu uyu ku village. Nokuti akaziva kuti this environment kana munhu akapora is surrounded by failures, is surrounded by people vasingade chichakanaka muupenyu hwake. Saka chandaidyara maari chafanana nembeu hachidi kuenda paruvare. Mukushi wembeu akakusha same type of seed but my youths are different nekuda kwe different kinds of grounds. Seed ishoko raMwari, ivhu ndiwe panosvikira shoko. Kureva kuti kana uri dombo harina zvarinoita. Seed kachinhu chine simba chine potential chikafanana nemagetsi. Aya magetsi akakonectwa pahita tinodikitira, akakonectwa pafeni tinotonhorerwa. Atonhorere kana kupisa isource of power. Anotipa maresults maringe kwaasvikira. Akasvikira paspeaker tinonzwanana, akasvikira kana pane pastove tinotsva. Haapise kana kutaura but anogona kuita kuti pataurwe iwe asina kuinga zvekutaurwa nokuti paiswa speaker inotena magetsi acho kuti pave nechinhu chinotaura. Shoko raMwari ndo zvariri. Saka uchiona chekutanga hakusi kumhanyira kushoko raMwari kuti unzwe zvarinoreva. Mhanyira pakutsvaka Mwari akuudze zvaunofanirwa kuva, nokuti iri unorinzwa sezvauri kwete sezvariri. Saka uchiona kune vanakadzi vakawanda vane mabhaibheri. Zvinoitisa vakadzi futi izvi. Ukarinzwa sekuchiva kuri mauri unonzwa kuti no problem. Ukarinzwa semanwiro aunoda kuita unoona panonwisa. Iri riri dangerous. Haurinzwe sezvariri, unorinzwa sezvauri. Pamaona kundinzwa ndikupe example ipapa. Ndikataura nemwana mudiki asingazive chinonzi madimikira, ndikati akuruma nzeve ndewako, anotsvaga vanhu vanomuruma. Uri wangu kare chirumwa. Akura anoziva kuti akupa zano ndiye hama yako, ndo zvazvoreva. But uyu chaita kuti anzwe kuti akupa zano ndo hama yako, haisi nyaya yezvandotaura, inyaya yematurity inomupa kunzwawo. Kukura kunokonzera kunzwa. Maybe I need to preach this way. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. In everything ndikatoparidza somune muchitoita faith kai. Ndopa ndanzwa kuti faith comes by hearing number one, and hearing by the word of God. Kureva kuti ndikatoparidza auite faith unonzwa sermon. What makes faith is the ability of the word that will cause you to hear. Okay, imwe example foot. Luke 17:11. Jesu anoona nemaperembudzi oti go and show yourself to the priest. Vari munzira kuenda. Wana anoona kuti ndapora. Odzoka kuna Jesu wira mutsoka dzake. Jesu ati endai, haana kuti dzokai. Uyo adzoka ndaitarisira kuti achashaudwa kuti ndausinganzwe. Nokuti aita kuti 9 varambe vachienda vari correct. Zvanzi go.
chapa uyu kudzoka kurasika. But sei Jesu achitsigira munhu arasika nokuti akati kudii kuti munhu adzoka zvanzi vamwe vari kupi. Vamwe vari kupi pago. Jesu afanira kupopota kuti ndausinganzwe so ndati go ndapoti come. But uyu zvanzi paakaona kuti ndapora kuda kuti ability yemaonero yakamupa mamwe manzwiro. Vari munzira paakaona kuti ndapora akadzoka, which means maonero ake akamupa a different message. And the message yaakawana iri different risina kutaurwa ndori nenyaya. Saka risina kutaurwa noriwana kupi pazera rako. Apa unondinzwa miranyatsopatsindira. Mukuru, iri ratavhura iri kana ndikaridzokorora kuritaura haisindori nenyaya. That's why panotopedza kuriverenga uramba wakamira uri kuda zvisina kuverengwa. Ndozvauri kutrasa kuti Mwari vachataura nhasi indapedza kuverenga zvakataurwa naMwari. Which means kutsvaka chasiyiwa pastatement ndokuwana chiri kudiwa pastatement yataurwa. Kana Jesu ati go, then another man ndokubva adzoka ndokubva anzi vamwe vari kupi kuti raasina kutaura ndovhangeri. Raataura ndere grade 1 ndere mbombera ndere munhu wese. Raasina kutaura ndore vanhu vakura manje vanoziva kuti pasiva ipapapa ndo pane nyaya yesa. Saka rekuti come harina bvura rataurwa. It's a revelation iri personal. That's why munhu akawana revelations first time vamwe vasina is always wrong according to the mind of man. Munhu akachibata chiri muna Mwari vamwe vari too slow vasati vachibata, munhu iye anosuffer persecution. Okay, I'll give you this understanding. Kumashayo kukumidzimu kun'anga kunoridzwa hosho nembira nezvimwe zvinorira ikoko. Bhaibheri robva rati chese chinorira ngachiridzwe kurumbidza Mwari. Panambozvinzwa chese kusanganisira hosho dzekun'anga, mbira dzekun'anga. Mwari ari kuti chese chinorira ngachiwe kuchechi kurumbidza Mwari nokuti Mwari anotoziva kuti hosho hadzisi dzen'anga but dzairidzirwa kun'anga for a long time. Mbira haisi yen'anga but pane munhu akanoridza mbira kun'anga but haisi yen'anga. Uye nyoka, nyange Satani akapinda munyoka, nyoka ikanyengera vanhu mugarden, nyoka haisi yaSatani ndeyaMwari, kungopindwa chete. That's why vanhu vari murenje Mwari wakatumira nyoka. Satani akapinda munyoka, Mwari vakazoshanda futi nenyoka. Saka ndedzani? Alright. Kuda kuti wakaipa anogona kuabuse chinhu tofungidzira ndechaSatani. Can I go deep on this? Wakambonzwa issue yemawristband? Kuda Ezekiel, don't make magic wristbands. I'll help you. Chirungu chabuda pachena wani kuti magic wristbands. Pane nyaya imagic wristband. Kwete wristband. Reason. Asa anonzwe chirungu kani? Zvanzi vaprofita vemuchamutsa vanenge vachigadzira magic wristbands, which means there are some which are not magic wristbands. Kana hosho ichiridzwa kun'anga ikaridzwa kuchechi munodi kupopota kuti ndezven'anga. Kurati kune hosho dzinoridzirwa n'anga nehosho inogona kuridzwa nevabvuyi Mwari vachirumbidzwa. Munodi kutuka vabvuyi kuti hosho dzemasvikiro. But vabvuyi vakaimba sononzwa mweya uchiburuka baba. Vabvuyi vakatanga kuimba nonzwa kuti aiwa kaisha vari kurumbidzwa. Unodi kuti but hosho ndeyaSatani. Kana rati magic wristbands ndapa ndane understanding kureva kuti inogona kushandiswa for the negative and also for the positive. Ipapa ndambotikira wristband ndangopatsinura kachirungu kanoti magic nokuti sometimes kufunda takasiyana. Magic wristband chete hapana kuatakwa wristband, paatakwa chinonzi magic wristband. Ini pandakakura abereki vasinganamati ndaisungirwa tambo ine bhatani. Ndozvemagic izvozvo zveun'anga. Kureva kuti kunegative world vanoziva kuti pane law of representation zvekuti munhu unogona kuiswa tambo but iri yespirit iri kumugaidha but inoda kurepresentwa netambo.
of representation pamwawiziya deeper. Murume anonzi Naamani aporeswa. Bhaibheri rinoti akati ndakutakura ivhu rekuno kuitira kuti kana ndakunopawo zvipiriso ndiri kwedu kuSamaria kuSiria Mwari wekuIsraeri agone kundinzwa. Naamani akatakura dhaga. Bhaibheri rine murume akatakura dhaga rekuSamaria akaenda naro kuSiria. Law of representation kuti kana Mwari ari Mwari weIsraeri kana ndatakura ivhu rekwaIsraeri kuda kuti ndiri kuIsraeri yekuSiria. That's why ambassador ari kushandira muno kuMozambique ari kushandira muno kana kuMozambique kune holiday iye anokiya maofisi ukatoenda chidodhindisa mabeuro nzoti tiri paholiday paindependence woti independence muna June woti kwedu kwete kuno ndiri kuno but ndoita zvekwedu. I represent my country in your country. Okay. Chirungu. Magic wristband. Iwaya mina undiwaya. Ahasi. I have say magic. They pray over them. Nokuti nzwa prayer inogona kuimpatwa. Even on a cloth. Bible noti vanhu vaitora micheka yaiswa pabhodhi rapo. Amunozvinzwawo. Paulo paari paiswa mahandkerchief ekuti vanhu vanoisa pavarwere vopora. Micheka. Ukaenda kuchifeve, chifeve chinogona kutorawo mucheka chikakusota. Saka todiwi nemicheka. Ne vakatosungwa kaizvezvo. Kana pawa kana pawa. Akarohwa mucheka. Which means Satan akashandisa chinhu hazvinoti kwaMwari achishande. Satan wakapinda munyoka Mwari ndokubva azotuma futi nyoka. Akatoti Mozisi chigadzira nyoka anenge atarisa panyoka yawagadzira. Saka todine nyoka ndedzani. Kujeri kune munhu akabaya munhu nemapanga. Ini ndine 4 handisi kusungwa. Why uyu akaita abuse of a good property. Saka banga harisungise. Character yemunhu ane banga ndo inosungisa. Musaridze magitari ndeerombe. Vagere vamwe nawo magitari aya. Inda mindset yenyu yakangoona rombe izwa. Gitari hariite munhu rombe. Rombe imindset kwete gitari. Kune vagara mushe nekuaridza. Nezvemarombe magitara. Inyaya yekuti makakura muchiona marombe mazhinji airidza. Mukafungidzira kuti gitari ndori neurombe. Hama makamboenda kuna Peter Ndlovuka. Zvanzi kuona sei nawe bhora rakwe kuti riri kukanganisa chikoro. Peter ndakubva vapindira zvandakada. Zvikanzi ariwa chikoro ndoti kutokanganisa bhora rangu. Because bhora riripo ende ndichatya. I love this man. Osa wakadiscover gift iri mauri. Nza ari kuita zvebhora mwani achafoira ndokubva muapproach. Zvanzi wePeter mari yabereki iri kupera. Chikoro inga chiri kutokukanganisa. Bhora rakanganisa chikoro. Zvikanzi aiwa chikoro ndochikutovhara bhora baba richandityisa. Arigona kushandirwa nevanhu vakafunda. Iye asina kufunda. Kurati zvaakaiswa naMwari mari wakagona kuzviita pursue. Mindset yedu as Africans nokuti ndoma laws atakapiwa nemacolonizers kuti ukaenda kuchikoro ukazopatsa ukazodini uona basa. Hatina kubvira taudzwa futi kuti kune rimwe basa ritori mauri even usati wapasa raunofanira kugona kuita pursue as a gift. Gifted people earn much than educated people. Researcher who earns like Lionel Messi ane degree. Kurati kuna chinhu ikoko. Ndokune Yesu ikoko. Achatotsvaga vane uku kuti vaweke zvauku. Ipanda bhaisa apapinda mari weka mushe unokuda basi. Tanzoka kuvhangirira ndinare. Jesu akabudisa munhu muguta. Akabudisa munhu muguta akamunamatira outside that place. Mozisi anonzi budisa vanhu. Abuda nevanhu. Vaamburenje Mwari wepa munhu malaws kuti vanhu vagone kunamata Mwari. 10 commandments hadzina kupiwa vanhu vari muEgypt. Sometimes when we minister the word we need wisdom more than gift. As kana pane preacher pray for wisdom to rightly divide the word. Why?
nokuti pamwe pacho vakutaura riri correct but kutaura wrong environment rinoita wrong. Ukasvika mutoilet ndichiparidza even riri powerful aunyore manotsi unongoti akomana tsano varwara but ndati Jesu ndishe but pachemba ka, which means the environment can corrupt the message. So we need wisdom. We need wisdom as ministers. We need wisdom. So Jesu paanoburitsa munhu muguta une chaari kuziva kuti this environment is not right pachinhu chandida kuitira munhu. Hama dzangu ndinzwe zvakanaka. Chinhu chinonzi wisdom chinokosha. You rightly divide the word. Nokuti kune message yakapiwa musina Mwari kuti ita kuti vanhu vabude. So message number 1 was deliverance. Reason yekubuda so that they can worship God. After worshiping God, they can walk into Canaan as a blessing. So chinotanga isi Canaan, wilderness. Why wilderness? The place to worship. Which means the God whom you worship can take you into the blessing. Nokuti danger yekubuda Egypt uchingopinda Canaan usina Mwari wawanamata nekuziva. You can also do things against Mwari akakubuditsa. So 10 commandments dzakapiwa vanhu vabuda. Why? Nokuti zvikanzi Saturday Sabata muri kuEgypt, Faro ari kuda vanhu pabasa Saturday. Saka uchiona iwe unoita zvisabata kai, but chinoita kuti uende kubasa Saturday Faro. Ende ukatoti ndakusiya ndipo ndiri musabata, uzamukadzi wako kuti imi ndotouraya ndanda serious man ndiende kubasa Saturday daise Saturday urinopera. Saikoko unobva kudzoti aiwa kana rikapera no problem uri kudefenda faith yako. Yeti ari kuti udefenda faith yako ane business rake, saka anoita zvaanoda, iwe hauna rako uri kuitwa zvaunoda. Let's be fair in life. Ini ndikakuti mota haina basa ndakapaka yangu apa ndiri kukwadza. Kozi ine rimwe basa rairi kundiitira mota iyoyi. Ndikakuti mari haina basa muhomo mwirimo ndokuuraya nokuti yangu ndiri kuchengeta vabereki nayo, ndiri kuendesa vana kuchikoro. Ndikakuti haina basa ndauraya vana vako nevabereki vako ende hauna chimwe chauchaita mulife choti ndokunamata tiri umweya. 10 commandments were given to people vabuda muEgypt. Why? Nokuti zvinoda kunzi naMwari vaite havagoni kuzviita kana vari pasi pechimwe chimwari chinonzi Faro. So chakatanga deliverance, then worshiping God, then blessing. 10 commandments adzipiwe munhu ari muEgypt. Usaba, usauraya, imi muchiomeserwa kubasa kungoba. Faro anga akaoma zvokuti kana ukanzi usaba masikero uchikanya zvidhina usina mari yechingwa kungoba. So Mwari kana akuti vanhu usaba muenvironment yekuti iye is providing for them, vakamuka kuseni vanonhonga chingwa. Venga raitira tapi